ndopanya Kerina Mujati naZodwa yanetsa and apa yabva yapindirwa naKetina naPatricia Jack. Last week Kerina said Zodwa is sleeping around nemkwasha Elizabeth Changira, and now she's saying she's receiving threats from Auntie Zozo. Let me just read Machat's Acho Emma threats. Hi Kerina. Kerina, remember your mom stays in Zingeza 3. Your address is 13 Chakadaro. 2 minutes Mema Batwamai. I'm kindly requesting you to remove 2 posts of Zodwa. And then here she replied, Chakadaro chamai vako musata unenge shure ya Emerson Mnangagwa ningia Zodwa and your daughters. I cannot even say those words. And it does not take 2 minutes to delete your page or kukuruane copyright. Be warned. And then kana Kerina, you will be famous on social media. Udza Zodwa kuti ningia mai vake uremboko. Amenoti magatsi acho ekutuka Emerson ari kumawana kupi nemagatsi ekutuka Zodwa zvikutodai ameno. Udze Zodwa kuti musasa wake akabata mai vangu anofa asina kuona chamuuraya urere bhakosi. Uyu anombosvikawo here muno muZimbabwe because kakutuka kakaka I don't think kuti ane maplans ekudzoka kuzona mai vake because uyu anenge anotongoda violence. Since I started knowing her, anenge achingonetsana nevanhu saizvozvezvi. Hameno kuti Chiko haade kugarisana in peace nevanhu. Hanzi uyai nezvinamba zvenyu zvakanzi Idi Huchi, Idi when iyeye asina order, who allows his name to be used to threaten people. Ndiye wandinotuka makajaidzwa Zodwa mukandla inja. Urikonzwa sisi vacho zvavakuenda kwavakuenda kuka kunonyudza but havasi kutombozviona. I heard that she used to be a social worker. Hamenoti aita social worker rudzii. Because my social worker, we don't behave like this. Not at all. Vulgar yesei nezvinhu zvacho kana mbonyara vanhu Chiko naye. Patricia Jack kuti panapa Kerina Mujati, whatever you call yourself, isu taingokusiya muchipembereka mbuya muchita yamunoda but kwamuri kutambira konyudza mukuru wenyika habato ungatuka president chairman weSADC. Who do you think you are? Naimbuya muderere Auntie Zodwa hatina kana one day ratakaona vachinesana nevanhu. Not even why insulting her like that. What's your agenda? Unozviti the voice of people but uri kukurudzira tribalism. Ndanzwa uchituka Auntie Zodwa kuti dzokera kubulawayo mandevele hasi mazimba here. Makazvionepi tese tiri vana vevhu. We are one pambili lokubambana waguta kunyarwa iwe. UK law yakaisa mutemo wakasimba we defamation of character plus tinoziziya wakadzingwa kusocial working yawaita cause of bullying. You are so bitter even uchitaura zvinhu whether it makes sense or not. Zvoshaya value because unotaura zvinyadzi. Nyaya dzako mixed kunge gango. Okay, uri kutukana naAuntie Zozo for whatever reason, but why insulting a president? Why insulting our president? Haoni kuti uda kugurwa mapapiro iwawo manga machembera mushe 1 kasi maragada akupengesa tinokunanaira kusvika last usafarise mukadzi iwe. NdiPatricia Jack. Aiwa Patricia Jack haadi kutukirwa president wake. Ketina Nexide ari kuti chembere paUK iri kushayawo zvekuita isina kana cent anzi inotogara zvayo muCouncil House. Haina kana mari, haina kana chii. Asi mhosva yaAuntie Zozo ndeyechiko. Kasi anti vakaramba kutamba naye because the way yaanoataka yacho, yes alright, tomboti anti vakaita boyfriend zvinei naye iye anopinda papi pamaboyfriend Auntie Zozo. Hanzi naiye futi Kerina uyu hanzi Zodwa mukandla chembere yechiuno chakabhenda musatanyoko wako. You think business address is everyday life? Urere chinherera musatanyoko wako iwe unotyiwa neivavo not me. Batai mai vangu uswere wagonya pedophile rechikadzi urere bhakosi. Jennifer is too special to be mentioned by you musatanyo zvanyanya. Anyway vakutitarisa vauga vanhu ava. Hanzi uridza Elizabeth Macheka kuti uri kurara nemukwasha wake Gilbert Mapanda musatanyoko wako iwe Zodwa evil bastard. No matter how evil is Auntie Zozo, does she deserve this? Handizivi hangu if she's evil or what, but zvimwe zvacho amai avanozonyanya ngavachembere mushe. Iwo malife avanenge aine vanhu 2 iwawo ndo vanoita kuti vaonererwa vachitaura kudai. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. Once I thoughts panyaya iyi. Wasakara subscribe, please make sure that you subscribe and see you in my next video.